Kwatiri kuenda chako nebato reZANU-PF hapana. Noda kuti takamboziva mwataura vanhu vachiti vakomana vevarakashi vanofanira kumiswa just because vanenge vachingobroadcasta nemhanye-mhanyepo chete. Saka pinda mashoko atiri kuona kuti vakomana veZANU-PF vobatwa zvekare vachiuya vachipubliciza manyepo pamusoro peThe Trabablas Interchange vaitora some of the pictures ekune dzimwe nyika. Chiri kunyatsoonekwa nevanhu kunzi vanhu chenjerai, vakomana ava vezvigananda panguva ino vari kuona kunzi they spend mari yakawandisa as compared kune mamwe mainterchange atinoona kuti ari kubuiltwa muAfrica. Saka mira masvika kudanyirwa panapa urombo subscribe like watoamba bell like kuti muna BBC mudanyira chiti propaganda ZANU-PF loot foot soldiers are now using photo of interchange project in South Africa to push a false narrative that it is doing well. Anoposta yendo yacho ibva Gabriel akaposta interchange in South Africa muri kuona akanyora achiti part of the Trabablas interchange is being opened to motorists. This is one of many great works achieved by President Idi Mnangagwa in the Second Republic. Domashoko emanyepo varikuya vachiposta vachiti aiwa ndo Trabablas interchange. Hapana interchange yakavakwa yakadai munyika yeZimbabwe. Right now people vari kutobvunzwa vachiti panapa we are seeing kuti this interchange yemunyika yeSouth Africa yakatobuiltiwa aiwa nemaresources mari yanga isambodariki even 30 million, but honai makuriro ayakaita nekuva magnificent nguva iri, but just a small portion yeTrabablas interchange yenyika yeZimbabwe iri kudhimanda 90 million US dollars, almost 100 million. Zviri kushamisa vanhu vachiti maresources akaita seamuri kushandisa ari kusiyana nemamwe ari kungoshandisiwa kune dzimwe nyika. Zvionekwa kunzi iri kuona way accountability. These guys are just looting, they are taking advantage. Right now tichiona kuti some of the structures, say some of the bridges amuri kuona kuri kutisezwa nevanhu just kuonekwa kunzi havazoshandisa equipment nematerials ari adequate just because mari vanenge vatora zvavo. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitwe chimina comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, chatonda bell icon.